Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 37 years ekuberekwa kumusha kumhondoro. Chandikunza pano mukomanashi inyaya iyo yandanzwa yevamwe avo vanga vachiti vainge vambori nemakombi. Ndinokumbira kuti munge muchimubvunza mudhara iyeye, make it agent, nekuti ndikuda kuziva something kubva kwaari. Pane zvandikuda kubvunza, kana zvichiita munge muchimupa kana kuti mondipa mafone numbers ake ndikwanise kutaura naye zvandikuda kumubvunza zvakakosha. Saka nyaya yandikuda kumubvunza mukomanashi inyaya yakaitika kuno umwe muchinda uyo watainge tichiziva nezita rekuti Tonderai uyu tainge tisingazivi kwaainge achibva, ainge ari muNyasarandi. Saka ndoda kubvunza kuti ndiye here Tonde uyo wandanzwa vachitaura nezvake, because kamufiro ako kaakazoita Tonderai kakarwadza vanhu vakawanda. Mushure mekunge atanga kuitawo zvemakombi akazotenga gonyeti, but akatenga track, aya matrack ekudhara malong nose. Tonderai uyu akazofira muSouth Africa. Gonyeti rake iroro rakauraya vanhu vakawanda. Accident iyoyo, pa accident ipapo pakafa vanhu 7 at the same time. Nyaya iyoyo ndinoirangarira. Zvinhu izvi zvakazoitika mushure mekunge ndava muno muSouth Africa. Ndainge ndiine friend yangu uyo wandichati Matthew. Na Matthew takakurira tose same village kumondoro, tainge tiri ma best friends. Patakaona kuti muvillage mainge murwadza kuramba uchingongwavha, ndo patakabva tachizobuda muvillage tikabva kumondoro tikabva tachizouya muHarare, tikazotanga kugara muHarare. Tainge tichigara munonzi muna South Road, padhuze nepainge pambori negaraji ramatonzi kana muchiriziva. Tikazotanga kuita zvechihwindi. Takatanga kuita zvechihwindi pambudzi painge pasati pava nevanhu vakawanda. Vanhu vaingowanikwapo vainge vachiita zvekutengesa mbudzi dzavo, uye zvekare vainge vachingoitawo kutengesera vanhu vanenge vari mumabhazi vachienda kunana Masvingo nekudzoka zvekare vachibva kunana Bait Bridge. Saka ndo patakatanga kuitawo zvechihwindi. Taitawo kana matrack akamira paya, then tobva tachizobatsira kulodha matrack nezvimotikari tichitowanawo zvimari. Taingowanawo mari yekuti tinge tichikwanisa kungorarama, asi mari tainge tichingopedzera mari mudoro. Ndo patakabva tachizoona chirumu kuMbare mushure mekunge kwaitika murambatsvina. Tikabva tachizobvapo pamba patainge tichigara, nekuti zvidzimba zvainge zviripo zvakaputswa zvose nemurambatsvina. Takatsvaka imba tikaishaya, ndokubva tachizotanga kugara muMbare. Tava kugara muMbare ndo patakazotanga kuwirirana nemuchinda uyo watainge tichiziva nezita rekuti Tonde akabva achizotiudza kuti kuroundabout kwainge kusitomborina mari, kwainge kuine mari kwainge kuri kuMbare. Tikazotanga kuita zvechihwindi zvekare nekunana Copacabana tainge tichishandako tichitobatawo zvimari zvainge zviripo. Tonde uyu mukoma akazongoita mari out of nowhere, zviya zvekuti akangoshayika panzvimbo less than 1 month. Akadzoka achidriver Toyota dziya dzainzi Toyota Machembere, ndo motikari yaainge achidriver. Pandakapinda motikari make mukomanashi ndakanzwa kuti motikari yainge ichiri kutonhuhwirira hutsva, kutoratidza kuti motikari iyi it's a brand new car, uye zvekare yainge iine manumber plates emuSouth Africa, yainge isati yachinjwa manumber plates. Takamubvunza tikati, naiwe Tonde, motikari iyi ndeani? Akabva ati ndeyangu. Taifungidzira kuti ainge achinyepa, tikati zvimwe kuda painge paine munhu ainge ambomupawo motikari kuti ange achimboshandisa sezvo ainge ari driver. Saka
patakazoona motikari yatova nemayellow plates tikati kana tonderai motikari wakaiba, akati kwete handina kana kumboiba. Akabva achizotiudza kuti ainge ava kubuda mumbare, akati mumbare mune mbavha dzakawandisa saka ndinokwanisa kuzobirwa mari. Akatiudza kuti ainge aine mari yainge yakawanda iyo yainge akabva nayo, kwaakabva nayo haana kuda kuti zivisa, saka akabva achizobuda mumbare akazotanga kugara kuBorodale. Handizivi kuti ndingati ndimwari here vakandichengetedza kana kuti midzimuwo yekwangu yakasimba yakaita kuti ndizorasika apo pandainge ndichifanira kuti ndige ndichienda kunoona Tonderai. Mukomanashi ndainge ndava mugari wemuHarare, apa ndiri windi on top of that. Zvekunzi kubirwa mutown aiwa rainge ritori drama, saka naMatthew taifanira kuti tinge tichienda kunoona Tonderai. Then zuva ratainge tichifanira kuti tinge tichinoona Tonderai, Matthew akatanga kurwara zvainge zviri very serious. Akatanga kuma 2 am ndakanzwa munhu achindikwenya kwenya kumusana kwangu, izvo munhu kana kutotaura ainge ava kusatokwanisa, ainge akangorukutika. Ndikati chigwe chiri kuitika. Ndo pandakamuka ndo pandakaona kuti ainge achipupuma furo. Ndikati naiwe Matthew, ko chii chiri kuitika kwauri kutomuzunguza munhu ainge asingakwanisi kana kumuka? Apa mapisiro awo ainge achiita. Ndakaridza mhere, vamwe vavakidzani vakauya vakati chii ndokubva ndavhura dho ndikati uyai muone zviri kuitika pana Matthew. Vanhu vakazouya, ndokubva kwachizodaidzwa umwe muprofita uyo akauya nemugoti. Auya nemugoti akabva ati hupfu huripi? Ndikabva ndachizomupa kabhaketi kainge kaine hupfu. Ainge achinokora hupfu ihwohwo nemugoti achihuyisa muzasi mehapwa dzaMatthew. Apedza kuita saizvozvo akazotanga kuhuyisa nemubhurugwa raMatthew, akatanga kukwiza pachipfuva. Akabva achizotora salt, akatanga kumwaya salt yemagodo achikusha, akazozanganisa zvekare salt iya yemagodo necooking oil, ndokubva azokusha zvekare. Achingonopedza kukusha ndipo patakanzwa Matthew ava kutanga kukosora. Tikamubvunza kuti ko chii, akangoti akangoona rima rakangopinda mumba. Then vakabva vachizomuendesa kuchipatara because temperature yake yainge iri very high, ainge asingabatiki. Maiti kana mukamuradzika pamunenge mamuradzika paita kutota kuti chapwata. Then ndokubva tachizotsvaka motikari tikaenda naye kuPararenyatwa, akabva achizopiwa mubhedha. Apiwa mubhedha kudaro, iniwo mangwana acho makuseni ndakamuka ende ndainge ndichitoda kutoenda kunoona Tonderai ndichiti nesituation yavapo iyi Matthew ari kutoda kutobatsirwa, saka kana ndikaenda kuna Tonderai kana akakwanisa kundipawo mari then ndinobva ndaziva kuti kana vabereki vaMatthew vakazobva kumusha kwedu kuMondoro obviously vanenge vasina mari, ndinokwanisa kuzovabatsira. Kana kuri kunzi mukomana anenge achifanira kuti anga achidzoserwa kumusha, ndinokwanisa kuvabatsira because madzibaba avo vainge vakatibatsira vainge vakati urwere hwacho hwainge husingazopedzwi nemadhokotera asi hwainge huchazopedzwa nana chiremba vechivanhu, nekuti painge paine zvainge zvichiitika muropa rake Matthew. Saka makuseni acho ndakamukira ari makuseni seni, ndikabva ndati pano ndava kutoenda kuBorodale. Saka ndakangoti ndichingonoti mutown ndo pandakabva ndachizobatwa nevamwe vakomana. Kamari kandainge ndinako kainge kari kashoma, saka ndakabva ndachizoti handisi kuda kushandisa kombi, ndotongodimbudzira ndobva ndapinda mutown. Ndini uyo ndikakwenya ndikabva ndati mutown. Ndichingonopinda mutown pana vamwe vakomana vakangogaruka vamira kumberi kwangu, then ndikaona kuti kwainge kuine vamwe vainge vari kumashure kwangu, saka ndakarwa navo ndikanetsana navo mukomanashi. Ndo pandakabva ndachizotorerwa kafoni kandainge ndiinako, ndikatorerwa nemari. Ndakazoti ndava kutokumbira ndikati vakomana, foni torai, kana muchinge matora foni ndipei line rangu, kana iri mari torai zvenyu nechikwama chacho mundipa chitupa changu. Asi chandiri kukumbirawo kubva kwamuri vakomana, chindipaiwo mari yekuti ndige ndichikwanisa kuzokwira kombi ndikwanise kuenda kuBorodale ndinopiwa mari, nekuti ndichitaura nemi kudai so patori nemunhu atori panguva yakaoma.
pane urwere huripo ende pari kudiwa mari. Saka vakazongondipaka mari mukomana chikainge kasingatokwani kuti ndige ndichikwanisa kusvika kuBorodale. Ndakazoburukira munzira ndikazokwenya netsoka. Saka ndakaedza kutsvaka painge pachigara tonde but ndakapashaya. Apa foni ndainge ndisina, mari ndainge ndisina, ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Saka iye akandimirira. Ndakazomufonera mushure mekunge tazodzokera kuMondoro. Ndakazoti ndava kumufonera ndikabva ndati bururu wangu kuri sei, ko ndichiri kudaka madhiri aya awakati unokwanisa kundibatsira. Ndikamuudza zvose zvakaitika. Akabva ati right now I am preparing to get out of the country. Saka pandichazodzoka ndichibva, akati ainge achida kuenda kuGhana, akati pandichabva ndichibva kuGhana ndipo pandichazokubatsira. Saka ndakazorohwa neimwe nhamo mukomanashi, nhamo yekuti ndaishaya kana dola rakatowandisa senti. Ndinorangarira nerimwe zuva mukomanashi ndakasvika pakurohwa nechikara ndikaita skiri rekuti ndakanopinda muchitakshop chevanhu ndikaba fodya 2 ndikabudamo ndichimhanya. Handina kana kumboita basa nazvo kuti vanhu vainge vandiona kana kuti havana, because ndainge ndava kunzwa kutemwa nemusoro. Zvakazokonzeresa kuti ndige ndichizobva kumusha ndichizouya kunoko, asi takazouya tiri vaviri naMatthew kunoko kuSouth Africa. Saka tonderai uyo manje akaita mari then ndokubva achizonzi ainge atenga truck, and truck iroro rainge riri long nose. Takatoshamisika tikatoti nditonde uyu aita mari kudai, so aiwa kubva Mwari variko. Saka takazongonzwa zvichinzi tonderai aita accident, anga achizvidrivera truck rake aina driver wake. Saka vaita accident muSouth Africa. Kwamanashi mapictures acho takatomaonawo, tikaona pakatsakatikira tonderai. Pose pandinenge ndichiti ndiri kudzokera kumusha kana todarika nepo, kunyange zvikanzi hunenge huri usiku mukoma. Pari zvino ndiri kugara kuno Cape Town, zvinhu izvi zvakaitikira muna Limpopo. Pese pandinenge ndichinzi ndiri kudzokera kumusha ndiri mubhazi kana kuti mumotikari kana kuti mutruck, kana tava kudarika panzvimbo ipapo, kunyange zvikanzi ndinenge ndakarara but ndinotongomuka ende ndinotozviziva kuti ndinotomuka. Does not matter kuti tinenge tatodarika nepo dziri nguvai. Saka I just want to speak with that old man. Ndikuda kunyatso kuziva kuti tonde uyu wavanga vachitaura nezvake ndeupi. Saka pakazongotanga kubuda nyaya dzacho, munongozivawo vanhu vemakuwa vainge votaura zvainge zvichinzi tonde iye akaromba. Mushure mekunge aromba, hanzi zvinhu zvake zvakazonomupandukira mushure mekunge asangana pabonde nemukadzi ainge achangobva mukubvisa pamuviri. Tonde akazonzi aifanira kuti ange achiurayisa vanhu pama-accident maviri. Saka pane accident iyo yaakazama kukonzeresa muZimbabwe. Accident iyoyo yakaitika asi hapana akafa. Painge paine motikari iyo yaifanira kuti inge ichizokudubuka. Motikari imomo mainge muine hama yake. Motikari iyoyo yakazongonoputika vhiri. Yaputika vhiri ndokubva yachizobuda kunze kwerodhi asi haina kuzobheuka. Saka hama yatonde inonzi payakabudamo mumotikari imomo, hanzi yakatotaura ikatokumbira ruregerero kumuridzi wemotikari ikamuti ndine hama yangu uyo akabva mukutenga truck. Saka truck iroro riri kunzi riri kutoda ropa kuti rirambe richifamba parodhi, ende apa anga achitoda nezvangu. Ainge angovawo makuhwa tichingonzwa nyaya, but accident iyoyo yakatoitika zvekare. Then akazoita accident muSouth Africa pakaparara vanhu vakawandisa mukomanashi. Saka handizivi kuti ndimwari here vakaita kuti ndinge ndichizorasika. Pandakaenda ndichida kunoona tonde ndikabirwa foni nemari ndikazotingura netsoka kubva kuBorodale
kudzoka kumbare netsoka because mari ndainge ndisina apa. Munhu wacho wandainge ndafambira ndainge ndamushaya. Kabepa kandainge ndiinako ndakanyora mafoni numbers. Vakomana vaya vakakatora vakakabvarura vakatonditi iwe mudhara iwe unopenga unoswera uchiita zvokunyora zvipepa zvimafoni numbers zvevanhu nekuti kainge kari muwallet. Vakatora newallet yacho. Saka meno zvimwe kuda ndimwari, kuda midzimu yangu yakasimba yainge isingade kuti ndinge ndichizoromba, but ropa mukomana rinodeuka mumigwagwa umo matinofamba, ropa zhinji rinodeuka iropa revanhu vanenge vachekereswa. Mutemo wangu ndewekuti kana ndichifamba nemotikari handiiti zvekuhaika motikari. Kana ndiine munhu wandinenge ndiinaye, kana kuri kunzi tinenge tichienda kumusha, ndinonyatso kutaura naye zvakanaka kuti kana aine kamari kaainako iniwo ndiine mari, tongobatsirana. Kana paine zvinenge zvichida kuzobhadharwa pamatollgates, mumabhodha, zvekare nepatinenge tichidarika nepamapurisa, tinenge tichingobatsirana zvedu kuti tifambe rwendo rwedu rwakanaka. Chandakadzidza mukomana chimukurarama ndechekuti panongoita munhu one wamunokwanisa kungotakura. Ende munokwanisa kungoti tikuda mari dzemadrink, motoona vanhu vanenge vari pahiking spot. Vari pahiking spot kudaro mototora munhu anenge akatogarwa nemhepo dzake. Ende munhu iyeye panofiwa mukomanashi ndo nyaya inongorwadza chete inondibata iyoyo yekuti panofiwa asi panenge pasingafanire kuti pange pachifa vanhu vakawanda kudaro. Panenge paine munhu one, munhu iyeye anobva achizoenda nevamwe vose. Zvinova zviri zvinhu zvinorwadza, zvinodzimba moyo. Saka inini mutemo wangu ndewekuti handikwire motikari inenge iine mamwe mapassengers, ende handikwiri motikari dzevanhu vandisingazivi. Handimiri pahiking spot mukoma, ende kana ndichitofamba ndinenge ndichingoisa munamato. Pandinenge ndakangosvinura chete ndichingoti Mwari muriko kudenga, ndiri chidhakwa zvangu, ndinonwa doro, ndinosvuta mbanje, asi mungoro iyi yemoto yandiri mairi ndinozviziva kuti ine njodzi. Mwari chiratidzai ukuru hwenyu, mobva machizondichengetedza kuti ndige ndichizokwanisa kusvika kumusha, ndikwanise kuonawo mhuri yangu kumusha. Ndo munamato wandinofungidzira kuti munhu wose anofanira kuti ange achiita. Kana uri mubhazi, ungava uri mumotikari, kunyange uri chidhakwa, unofanira kuti unge uchingozvininipisa, uchingopa munamato kusvika masvika. Nemiwo madhiraivha emabhazi, musati kana mofamba makasviba, nekuti mukati apa munofamba muchimhanya, apa muchifamba makasviba, vamwe mukomanashi vataitoziva, especially madhiraivha ematraki, anenge achitofamba zvimwe kuda aine huri raanenge ainaro, pose paanenge amira obva atomboita zvebonde nemukadzi waanenge ainaye. Zvino vamwe vanenge vakagadzira matraki avo, saka zvimwe zvikwambo izvi zvinenge zvisingadi tsvina. Kana mukaita tsvina mutraki chinoramwa kana kutopidigura musoro wetraki pakafiwa, zvakangofanana nemabhazi nemakombi. Usati apa uri kuita choupombwe, apa uri kufamba, vakaisa upenyu hwavo mumaoko ako. So when you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Pari zvino ndigere hangu muno muSouth Africa, but patainge tiri kuZimbabwe, aiwa taitova mahwindi, tainge tichitozivikanwa pambudzi paya. Baba, munokwanisa kuti ndiri chidhakwa zvangu izvezvi, ndiri kutohukwapura hwahwa ndichitaura nemi kudai zvekuti kana ndikafunga nezvadzo nyaya idzi kana kutochema misodzi inotobuda. But hanzi naAlec Macheso, umwe akaudzwa nemurwere wepfungwa haiti singing kuti kuchauya hondo vakamuseka, but tararai muone kuti azopinda mugoronga. Baba Shero vanorova gitare, but ndakatombodhiraivha makombi. Kana muchiziva makombi awo ainge achinzi makombi agod given, makombi iwawo ndakatombofamba nawo. Asi zvandakaona mukomanashi, vanhu ava vanoita zvetransport havana kumira fine. Muchizondiona ndichibuda muchigemu, ndakabuda muchigemu, ndaona zvandakaona, vachingoti ichi chidhakwa ichi chinokwanisa kubheutsa vanhu, but ndaitofamba zvakanaka. Vacho vaitonzi
vanwe doro vachitongobeutsa vanhu zvichitongoenda zvakadaro. South Africa ndinoida akomana ava vanhu vedhudhula vava kuda kutaura zvisina basa, ndo vava kutoda kutotikanganisira. But sticking to the point, mukoma, moindi yangu yandiinayo ndeyekuti fambai munyasha, muwanirwe rugare. Vane motikari musaita cheupombwe kana mofamba nengoro dzemoto nekuti munoparadza vanhu mumigwagwa. Vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi munokwanisa kuti ndiri chidhakwa asi ndiri kutokuudzai chokwadi. So let us try to speak with him in the comment section. Hanzi ndakambofamba nemamwe makombi awo aienda kuGlenora. Hanzi ndakadrive ako ndikanzi chidhakwa ichi chinodonedza motikari, but hanzi nditori nezvinhu zvandakatoona ndikatosarudza kusiyana nazvo. Hanzi zvimwe kuda ndingadai ndakafa. Dzokai mukoma mutiudze kuti chii chamakaona panguva yamaifamba nemakombi awo aienda kuGlenora. Hanzi ainzi Ekwa God Given. Munomazivawo here kana kuti kwete? Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi pane zvandakaona. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.